takatozviona kuti no ZANU-PF kutaura chokwadi chemberemi muri umusha imimi nemamwe apano vasingagona kutenga mamini brief imimi kani mutikwanire imimi munoswera muchimhanyiswa kuti pamberi neZANU-PF muchipuwa zvima 3 pieces zvechikeni iyo $30 yamunopuwa inokwana chiko $30 zvemunongoda kungotuvhaira nhema kuti he ndiri sabhuku ndohora chii chamunohora ipapo $30 kuli NTV atibatike zvechopu indoda kumbotaura panyaya yana Muzembi nerimwe rose timu rakatiza iro varume regai ndikuudzei imimi munhu wese akabuda munyika ari under ZANU-PF ina handina kana mweya naye handidi kana kunyepa takashungurudzika nokuda kwenyu varumemi kubva panguva yaMugabe izvo tiri panguva yaEmerson Mnangagwa and I hate munhu unondibhohwa sei kunzwa ati kwai comrade Mnangagwa wedhiri unondibhohwa zvisingamboiti munhu yahadhisepi kuva comrade imharadzo yandifarawo because matamburiro atinoita tichishuvirawo kunyika yedu kuti yanga yanaka vana Walter Muzembi mimi ndina chandotaura nemi vana Jonathan Moyo iwe chikoro chako Jonathan Moyo chine kahutsinye kekuona sekuti vanhu vakadzidza stereki moda kutora vamwe vanhu ngemafulish vasingafunge madhandahead kudzidza kwacho hakuchataridze kumirira vanhu kwakudzidza kwokutsikirira varombo sezviri kuitwa naEmerson nemukadzi wake nevana vake ndo the same futi zvanga zviitwa naRobert Mugabe pezira apinza hama dzake vazhinji zvinova zvairambwa kuti hakuna mwana nababa vangakukwidza zvigaro zveupurezidendi kukwidza garo reupurezidendi zvese ndichikwikwidza izvozvo kuti da tangwa neugaro ihwo kuna zvinhu zvakadaro kana chigaro chacho ka chero akanzi ndo magadziko acho asinganetse kugara pazvigaro aka ndatoneta nazvo ndidi kunyepa zvangu vana Jonathan Moyo nemi vamwe vose imimi tidzikamirei raramai kamuraramo kenyikako isusu hatichadi chinhu chinonzi ZANU-PF guys inini ndoda kukutaurirai chokwadi inini chinhu chinonzi ZANU-PF mukoma Kuland I'm tired handidi kunyepa I'm tired zvinezvizvi kune vana vasina pokugara vasina pokuvata but vanokwanisa tonoputsirwa pavana kugara vakugara mustreet musango but Emerson anenge ari mumba Tagwirei anenge ari mumba vese vana George Charamba vanani vanenge vari mumba vanhu ivavo so inini hangwane kuona kwangu handidi kutaura zvakawanda wanda ndinoda kutaura chokwadi mukoma Kuland ZANU-PF pasi nayo handidi kunyepa pasi neZANU-PF munhu wese guys anoziva kuti munhu chimbotarisa zvauri nhasi muviri wanawo siwo wako uri kuZimbabwe ikoko ukasvika pakuti zvinhu zvakanaka zvinokunakira isi taiziva kuti ukabva kumba kumaruzevha ukaenda kuHarare chero ukanzi wawana basa uri musecurity waikwanisa kutoendesa vana vako kuchikoro kusvika kuuniversity handiti but iye zvinezvizvi wai mazadza maChinese munyika vaMnangagwa kana muri munhu anefungwa tarisai madhigirwo ari kuitwa pasi neupfumi huri kubuda muZimbabwe saka generation inoteera inorarama nei no industry maindustry akavhara iye zvinezvi tiri kuSouth Africa unongonzi muforena mukwerekwere pese pawasvika mukwerekwere haana medication haakwanise kurapiwa pano vamwe vanodzingwa pazvipatara vaine nhumbu because of you uchienda pachigaro Mnangagwa wakataura kuti aiwa zvinhu zvese Zimbabwe is open for business ndakazoona kuti haisi for business for ZANU-PF pamemba yeZANU-PF ndo yakavhurirwa nyika ende yakavhurirwa maChinese kuyadzvanyirire mwana wamuZimbabwe tadzokera kunguva yeRhodesia yekuti munhu aishanda achirohwa nemaChina vachipfurwa nemaChina munyika mako imomo yetiwo kaenda kuChina una maraidzo akunosvika uchifura chizvarwa chokuChina but iye zvino maakupa maChina pfuti zvasiyana neRhodesia panguva yaSmith
takatozviona kuti no ZANU-PF kutaura chokwadi chemberemi muri umusha imimi nemamwe apano vasingagona kutenga mamini brief imimi kani mutikwanire mimi munoswera muchimhanyiswa kuti pamberi neZANU-PF muchipuwa zvima 3 pieces zvechikeni zvaunodya ipapo tondodhota ipapo ndozvaunotengesera maupenyu hwako hwese 5 years uchitambura nezit-shirt wakavata kudai wakadzima pfungwa dzako kutaridza kuti une hope uri dununu zivhirire danda rere kana tichitaura kuvanhu vakapusa dununu mazabhuku iyo $30 yamunopuwa inokwana chiko $30 zvezvemunongoda kungotuvhaira nhema kuti he ndiri sabhuku ndohora chii chamunohora ipapo $30 inde hamusina hunhu imi vana fochini charumbira imi musadzvanyirira vanhu minoti kwai muri madzishe mhani tombozvida zvinhu zvakaora kudari resu kana uri she hauna kunzi kwa uri shokudzvanyirira munhu mudunhu hongo makwe mumbati usadzvanyirira vanhu vanhu vanodzvanyirira vanhu taisana chifi busho ava vanakira vakangwara machifi aunotonga neungwaro handisanambova munhu achidzvanyirwa ini vati mimi vana charumbira munobva matotora kunge vanhu vari muchiuno menyu vese taiodha munhu angagwaita odha taneta newesi kutaurira chokwadi ko munodire politics dzekuponda vamwe musada politics dzekuponda vamwe isi politics dzekuponda ndozvatiri kuramba kana munhu hati ZANU-PF zinonidhei kuti atumirwa macid mamilitary intelligence vokuuraya vanhu vari kuramba munhu ane kodzero ane right the way yaunongosarudza nayo mukadzi wako kuti nii ndoda kuroora mukadzi akadai handidi kusarudzirwa mukadzi ndo zvakangofanana nepolitics hapana munhu anoda kusarudzirwa politics munhu wese ane right yekusarudza politics yaanoda zvakangofanana nekuti munhu achipfeka hakuna munhu opfeka bra pamusoro peblouse kana kutora mini brief kupfeka pamusoro petrous ndo zvamunoita vanhu veZANU-PF kuda kupfekedza munhu chinji pasisakakodzera kuti pinda mupati asingadi itaiodha mani minonsense